nyika zvechokwadi yaenda nezvigananda vana Chivhayo vari kuita madiro aJorgina vapedza vouya zvavo vozokuvharai vachitengera vanhu zvimotikari vanhu voshedzera kwese kumaplatform esocial media mbinga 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 but muri kukangamwa kuti muri kupururudzira munhu ari kukuvharai nezvimotikari nemari dzenyu. Mari dzanga dzichafanira kunge dzichabatsira kuzvipatara uku. Vana venyu vanenge vachitambudzika kuzvipatara vasi kurapwa. Charai muone pane tsaona yakamboitika yepaBaidi Bridge vanhu vakaiswa makadhibhokisi pashaikwa zvechokwadi mabhandiji ekuti vanhu vaiswe mumaplasta ari dhisendiwo senyika. Kufamba mumastriti road dzichiita kunge makomba enhodo. Zvokwadi makamboona kupi purezidendi anenge anozvara vana kuita kunge mbeva kudero kuita banya. Tichingobvuta bvuta pese pese tichingobhemberereka nenyika yose kuita kunge tumidhenge. Zvakaoma but vanhu havafara kuziva kuti mazuva avo ekuchema akwana. Mazuva avo padhuze dhuze so kudai ekuridza mhere. Saka idyai nepamunogona napo zvenyu but nguva yekurutsaka yaswebera. Hameno kavo vatiri kuona vari kutengerwa dzimotikari avo. Munogona kupembera zvenyu but inguva diki diki zvenyu yekuchema inenge ichisvika. Nekuti tarirai kana muchiona vatungamiriri vatinavo vestruggle vachikwanisa kuramba mari dzavanenge vachiofewa mamillions, vachaura kuti aiwa ini ndinomira neZimbabwe, ndinomira neruzhinji, handingafari ndega. Asi unowana umwe munhu anenge achipemberera zvake achidzapuwa motikari but nebha wake chaiye anenge achitambudzika. Mhuri yeZimbabwe ngatimukei. Nguva ino ndiye kuti tifokase nekuti nyika iyi isunungurwe patsva kubva mumaoko evapanduki, nokuti havapanduki. Nyika yakarwirwa iyi kubva kuvarungu ikanzi yakutongwa nevana vavatema. Mwana wamutema hoyo wapanduka. Saka ngatichitorai nyika kubva kuvapanduki. Munhu wese kaadya achiguta. Toda utongi hweguta ruzhinji, utongi hwejekerere. Tarisai muone munhu anonzi akakritisaiza utungamiriri munhu ngaende kujeri. Izvi vaiprotesta vononge vonzi right maprotestera chi maakusungwa nekuda kwokuti chi mangotaurira kuti chi munhu angagwa chistepa down. Ko yeye anoda kufira paupurezidendi akamuudza kuti yeye anofara kunge ari purezidendi forever ndianiko? Upurezidendi uhu haana kutopuwa here kuita hwekupiwa kunzi chidzoka kwawakahwanda uzotungamirira nyika. Dzoka kubva mubako mauri. Wauya kutaura kuti ndakuda kurambirapo. Vakakupaiwo nesilver plate ndio wakutaura kuti kwai ngavafe. Wozva kumwe kusakwana so unocha kuti chicha zvezvo. Vakakupa utungamiriri wayo ngavafe. Wakutotsvaka nezvigananda from Hameno kwawandozviwana izvo zvinozotaura kuti right chiuya muenjoy upfumi hwenyika. Ko ruzhinji rweZimbabwe ruri kuti vaita sei? Chinhu chinonzi hori chakaoma zvokwadi. Ko kungoitawo zvinhu zvakanaka, kungotongawo nyika zvakanaka, kugadzirawo marodhi mastructures enyika omirawo zvakanaka, ko chii chinomboramba kuti zvakadero zviitike? Naiwe Munangagwa, zvakaoma mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinorwadza. Kufunga nezvazvo zvinorwadza kuziva kuti dambudziko roumwe noumwe ari muZimbabwe nderaMunangagwa. Tine vanhu vakadzidza stereki vane madhigirizi, tine vanhu vakawandisa stereki vaifara kunge vachiita mabasa akanaka chaizvo muZimbabwe, but vari kuteya mbeva izvozvi. Vari kufudza mombe vanhu nemadhigiri avo nekuda kwaMunangagwa. Vedu zvinorwadza. Mhuri yeZimbabwe ngatishingei. Nguva yatiri inoda kuti tishinge. Umwe neumwe ngaapfekwe neushingi hwakambopfeka vaya vakambopfeka vakarwira nyika vakaitora kuvarungu. Ndo zvatakuda zvakare kuti nyika ichitorwazve kubva kuzvigananda. Saka umwe neumwe ane basa. Iwe neni mhuri yeZimbabwe tine basa rekuti nyika ititorei ibve mumaoko ezvigananda. Ndatenda mhuri yeZimbabwe. Chivai nenguva yakanaka. Pachitengo chitaura zvisane basa semaumbwe emhando yepamusoro iwa. Hapana chiri kuzombofa chakadzokera kumashure. Adi manzwa. Ari kuzoenda uyo asingada achida ende atoenda agara mumhepo. Adi manzwa.
trust the process. Zvekungoti vanhu vanogara kuda kugara vachingo criticize kupera. Do big number yatinayo sevana veZimbabwe vanhu vanongoda kugara vachingo criticize chete. Chawazoitawo iwe pachako hapana. Basa rako ndere kungo criticize. Chaitwa nemwana womumwe apa wazoitirei zvakadai wadai kweiwe uri kuitei kweiwe. Nyika ndeyedu teseka. Haisi kuti nyoka yemabhunu chete ndiye anoita. Hatina patinomisa vanhu kuti ningi usaite zvakati kana uda kuita itaoka. Saka ngatibatanei kutaura nenyaya yeZimbabwe. No to tribalism. Zvatinoita izvi kana kune vamwe vakanyeperwa kunzi ngatidzinge ichiwenga nokuti ndiye ari kutuma vanhu ina handa kutumwa nachiwenga. Wanzwa? Now idzi dzakadzitanga kudhara. And let it be clear. Geza asati atanga now idzi dzakadzitanga kudhara chitaura kuti munanga gwanoenda ende ari kuzoenda. Ndichitotaura ini. Geza akazotumwa nemaveterans wo nevana veZimbabwe wo mudhara wedu. Zvaari kutaura zvakakosha and is our commander now. Wozi muri wehondo is a man of intelligence. Munhu anotungamirira vanhu zvokuti zviri very legendary. Saka zvokuti hanzi ninga anozoti zvakati kana vamwe vanoti hanzi nyoka yemabhunu haazi spokesperson one. Inini even being spokesperson waCommander Geza or not, I'm there to represent the mass of Zimbabweans. Kwete nekuti ndinotumwa navageza vachizouya vachitaura nhau dzavo tatagara tangotaura nyaya yekudhara. Saka nyaya haisi yavageza, nyaya haisi yangu, but nyaya ndeyekuti vana veZimbabwe vasununguke. I respect that man. Vageza is a man of principle. Kana vakanangana nechinhu chavanenge vanangana nacho, ndo chavanosvika nacho. And havasi kurwira mapersonal interests avo, vari kurwira imi maZimbabweans kuti musununguke. Saka tinonzwa vamwe vachitaura zvisina nebasa rese kuti haazi spokesperson wavageza. Aiwa imi makabvunza kunana Abugere Munyoro, makabvunzawo kunana Spencer Mutero, makabvunza even akari mambara kuDurban anonzi Kadenguyo anokutaurirai kuti uyu siyanai naye chinhu chakachitanga kare ichi. Wakabvunza unana Doubt Mike anokutaura kuti uyu siyanai naye chinhu akachitanga kare ichi, siyanai naye. Ndiye muridzi wechinhu chakachitanga kare. Kwete kana ichinzi muridzi wechinhu hazvirevi kuti ndiri kunzi ndini ndinoona this struggle. But when I started, I was criticized with many. Vanhu vaitaura kuti aiwa zvakati Mnangagwa uchi anozodai tichingotaura kuti aiwa kana pasinai takabva kutaura kuti pasinai kare. Saka ndati nditaure nyaya iyoyo. Vamwe vanenge vachiti nyoka yemabhunu yakazotengwa akadai. Ndakatraiwa neregime. Dai ndiri munhu anoda mari stereki. Dai ndakatengwa kandakangotambira mari ndatova against mimi. But ndakaramba ndakamira nemi ndakati aiwa hazvisi kuzobva zvakaita. Vamwewo vakauya vasikana vakanaka maningi, vakara vanopoda kumeso vasikana. MuZimbabwe mune vana vakanaka maningi kavo. Vakauyawo vamwe vachiti aiwa kana iwe chidai asi takazviramba izvozvo. Including my brother Shoko wekodzwa akatouya kuinbox kwangu atumwa neregime. Handisi kuti akaipa, haisi mhosva yake akakonfrantwa wakanzi iwe huona maybe unogona kunge uri pedyo nanyoka yemabhunu. Hazvirambe izvozvo shoko izvozvo zvandikutaura izvi. Zvichitaura dai handisi kuti akaipa, but munhu akangotumwawo. Ndati ndizvitaure kuti maZimbabwe muzvizive. Kodzwa shoko uye akatotumwa akanzi enda unotaura nenyoka yemabhunu timupe mari. Shoko akatoti tipe account number izvozvi tiise mari. Shoko hazvirambe zvandiri kutaura. But handisi kuti shoko akaipa, munhu akafonerwa. Saka maybe he decided say no look, handingagone kungoti nyaya idzi ndidzikipe alone. Rega ndidziudze muridzi wadzo kana ada regai ade. Kana aramba futi regai adi zvake regai arambe. Shoko akauya nemabhiyi wayo pandiri hazvirambe kana mukamubvunza mubvunzei. Ende haisi mhosva yake ende hatiro kuti ashata. Munhu akatumwa vakafunga kuti pamwe vakatendera ndikuna shoko pambisho pamwe shoko akataura neni pamwe ndotambira mari indakazviramba. Izvozvo ndakazviramba. Mubvunzei kana shoko anokutaurirai nyaya dzanodziziva. Achinetswa neusiku nditaura nenyoka yemabhunu atambire mari ndakaramba mari ini. Saka ukazonzwa munhu anotanzei nyoka yemabhunu azodai ndafunga panyaya dzedemonstration ndakataura nemabusinessmen akawanda achiti abatsirai vanhu abatsirai zvedu zvakadai. Pakabva mabhazi 2 kuNamibia, pakabva mabhazi mamwe akauya paground
but vanhu vasvika paground zvikawanda zvinenge zvichiitikawo. Vamwe vanga vavimbisa kubvisa makoponi, vamwewo vakabva vazongonyarara, zvakawanda zvakava zvichiitika. But the struggle is still continue. Baba vedu ageza tinavo, hatisi kumbofa takadzoka kumashure. And the struggle is going to continue. Ngatishingei tive tiri vanhu vakarongeka. Musafe makadzoka kumashure vana veZimbabwe, nyika ndenyu. Musambobva makanyeperwa nevanhu kuti nyoka yemabhunu achatengwa nevanhu. Ndakazviramba kare, handisi kumbofa ndakatengwa nemunhu. Never ever. I'm with you until the end. Mukufara tichava tiri tose, mukusuwa tichava tiri tose. Ndataura pachena kuti shoko munyaradzi shoko okozwawo. Mufana wangu uyo akatumwa akanzi iwe akapuwa assignment nerijimi. Akanzi kana warega tichaona zvatichaita. Akati mukuru ndo mukoma wangu akanitaurira izvozvo kana muchimubvunza mubvunze. It's very straightforward. Ina handisi kumubrema nekuti anga atumwa. Angadi iye anga ari mazuva anenge atumwa izvo ari threatening upenyu hwake. So let it be clear kuti we are not going back until Zimbabwe is free. Zvokuti Shoni anoda kuuraya Sanyatwa, that's rubbish. Zvokuti Shoni anoti anoda kuuraya Chiwenga paari pai. Ndida kumuexpose in 24 hours. Ndine ma-audio ake achironga kuti arikuda kuuraya vice president. Ndida kumuexpose. Ane mazwa. When time is right, ndichabvunzawo nokuti handidi kuti ndiite zvinhu zvangu zvisinawo ma-advice. Ndine vanhu vangu vanondipa ma-advice. Ma-advisors angu. Kana akanditendera ndoda kuexpose information yandinayo iri very sensitive yakataura Shoni achironga nevanhu kuti ada kuuraya General Chiwenga naSanyatwa kuti da kuvapedzira. Kana ma-advisors angu akanditendera ndoda kuiexpose pachannel inoi. Kana ma-advisors angu ndinenge ndine information yandinayo iri very sensitive. But look, I am a human being. Sometimes ndine ma-advisors angu